Hello muri Zimbabwe and welcome to Zim Reality ITV. Stirangu DJ Sparks panapa pachivhiti patinobata nyaya dzakasiyana-siyana patinotsvaga zvakasiyana-siyana zvinoitika munyika yeZimbabwe. Muzuva ranhasi ndatindombotsvaga madzibaba Arthur. Madzibaba Arthur ndakambowanzwa madezi apfuurayo, ndakazongonzwa madzibaba Arthur wati Z. Saka zoti ndiwatsvage ndazowawana kunoku. Saka ndauti nditaure nawo then tombonzwa kuti chii chakamboitika kuti wamboti Z uye zvanga vari kupi vanhu vachivatsvaga chingondibvunza Sparks ko madzibaba Arthur towaona kupi, madzibaba Arthur towaona kupi, namba dzavo dzemadzibaba Arthur todziona kupi. Ini handisino namba dzacho but now ndavaona madzibaba Arthur. Saka timbotaure nawo vambotitsanangurira marapiro avanoita, matangira vakaita nezvakasiyana-siyana zvamungade kuziva muri Zimbabwe. Saka ndawanza kutaura ngati kokotedze madzibaba Arthur kana kuti King Arthur nozva vachinzi King Arthur muchirongwa. Munofanira madzibaba takasima wakadii baba? Aiwa tinofanira munhu uri seupenyu. Upenyu tiri kungodaro handiti kudaro mama rova. ndenge ndarowa kumbotorwa nevanhu tichibuda kunobatsira nzvimbo dzakasiyana-siyana. Saka ndiri kutenda nekuti masvika pano ndakuno ndiri pano kuusho wekunze ndo pano pamasvika. Kumashure uku vanhu vaindiziva ndichinamatira paGreenview 7 ndo pandaibatsirira vanhu, ndaibatsira matambudziko akasiyana-siyana. Nhasi ndichiri kubatsira. Asi ndenge ndambobuda ndenge ndakamboenda kuVic Falls vandamboenda kuBotswana. Saka ndikutaurira kuti wabatsirwa wewe ndakaita sei, ndakadzoka ndakuno kuusho wekunze kuno ndo kwandari. Saka makatanga kurapa sei imimi? Zvekurapa ndakatanga kare ndikangoti 2003 ndichipedza chikoro ndo pandakatanga zvemwe izvi. Ndakamborwara vanobva vazofamba bva vanzi mweya mutsvene waMwari pane zviri kuitika pane mwana. Pandaenda kwandakaenda bvandaendeswa kuMasuwe kunowa kunyenyedzi nomwe. Ndakaenda kwaMicho uko kuChiwesho taiti mutumwa wedu akazoshaya vataitirwa vanhu zvandakaitirwa vandatanga kubatsira vanhu. Saka muri wenguwo tsvuku? Tiri wenguwo tsvuku nyenyedzi nomwe. Saka muti kuti navandira kuti nenguwo tsvuku vanoroya. Chinozoita kuti vanhu vaivataura kuti nguwo tsvuku inoroya inyaya yekuti isusu tinopikisana nevaroyi. Shuwa mumusha kana mune munhu ari kuroya handigoni kugona kunangai uroyi, asi nezvandinoita nditokupa munhu kuti ndauda iso uda kuona here munhu akakuitira zvakati enda kumuona, akauraya mwana wako uda kumuona, zvinobuda pachena. Saka ndo pakazobva izwi rekuti tinoroya nekuti tinodzorera go back to sender. Yamunoti go back to sender tinoiita. Ko munhu akayachita mushonga munorombese kana kuti munoita so? Kwete handirombese, ndotorapa. Uye zvino vanhu vakarombawo ndinotosunungura kune vanhu vanenge vakaromba kuti zvinhu zvavo zviite zvifambe zvakanaka. Nekuti mumwe munhu anogona kutora mushonga asingazivi, atora mushonga asingazivi wozopanduka mangwana. Vanhu vouya wofamba wonzwa kuti mushonga uyu ndiri kupedza mhuri. Izvozvi ndo rimwe basa rinoita, ndosunungura panenge pakadaro. Saka imuka muchimwe munhu apatora zvinhu zvake munonozvirasa, munozvipisa kana munozvitora zvozviita zvenyu? Aiwa, patinoti tinosunungura panyaya dzezvikwambo zvezvi tine maitiro atinoita. Kataita maitiro atinoita mweya uye tinenge kuti uzorore. Kurova kuti chinonzi chikwambo mweya unenge wakatorwa usiri wemumusha menyu wounzwa mumusha menyu. Kurova kuti mhepo isiri yemumusha menyu unzwa mumusha menyu ndo chinonzi chikwambo. Saka tinoda kuti zvinhu zvezviite sei, vanhu vanenge vanotora mushonga ikoko vaite sei, vanodzorere. Saka imimi zvinhu zvamunorapa imimi ndezvipi? Zvirwere zvamunorapa imimi ndezvipi? Ini ndinobatsira vanhu vanotambudzika nematambudziko anoti ndinowanzobatsira wembereko. Vanotaura kuti inini ndanetsekana kufamba mbereko haisi kuita, ipapo ndinobatsira. Ndozobatsira zvakare wai vasingarorwe vanotaura kuti mumusha mune zvikwambo, ndanoita kufamba ndiko ndikushandiswa nechikwambo, mwanotorota vachishandiswa nezvikwambo ndarota ndine murume, izvo ndinobatsira. Vemadzinza vane mhepo dzakaipa dzisingati chakanaka wai musha muchifiwa, ipapo ndo pandakatumwa. Vanozviti mumusha medu vanhu vari kufa gore negore, chii chiri kuitika? Aiwa, kwekwe ndakatumwa zvokuti ndinopedza, ndosvika ndopedza nyaya
wese wanenge wachiita izvozvo zvinobuda pachena. Ko vanenge vaida kuisawo runyoka munoisa runyoka? Tine munamato watinoita, hatisi runyoka, hatine munamato watinoita tinongoti key, kuti mukadzi wako akahura ndine maitiro anoita kuti zvibude pachena, murume wako akahura ndine maitiro anoita kuti zvibude pachena, ndiko maitiro atinoita. Wakati asina kuroorana igirlfriend yangu handa kuti ndingoita sei ndingogadzira kuti ndinoita zvati no girlfriend yangu yachena. Mune muda kugadzirwa zvakaita sei? Hazvingoti girlfriend yangu isahure kati yakasvikawo munhu ada kudya bota ubona paine ruware. Ya zvezve zvinoitwa, asi handiwanzoite kumagirlfriend, wanzozvigadzira kumunhu ane musha wake, nekuti kumweya uku tikagadzira girlfriend tinenge taita zvisizvo kuna Mwari, kuti tinenge tichida kugadzira mukadzi wako mumba, newe tokugadzira imba yenyu isimbe. Ko kana munhu akaiswa runyoka munokwanisa kuruonora? Zvezve tinoroyonora. Vazhinji vari kuuya kwese kwatinofamba, zvinhu izvozvo tiri kusangana nazvo, asi tikugadzira vanhu vachitorarama zvakanaka. Asi zvinongoda kukasikirwa chete, zvinoda kukasikirwa. Aiwa, inini hamene kana mine zvimwe zvamungade kuudza muZimbabwe zvenyu pamashandiro amunoita? Mabatsiro andinoita inini ndeyekuti ndiri kutaura mhuri yeZimbabwe, huyai wese wane matambudziko akasiyana siyana, huyai ndiri kuno kuushe wekunze nonzi madzibaba atsa, huyai mubatsirike. Zvamaindiziva ndiri pai ndo zvandiri nanhasi. Saka wese wane matambudziko huyai mubatsirike. Wari kunze kwenyika tinobatsira, kuna UK, wari kuna America, kwese South Africa tinobatsira, nhasi tiri kungobatsira. Kozoti pane vanhu vari kunetsa kunana Vic Falls, nerwendo rwekutoti ndiende kuVic Falls, Victoria Falls uku kunonzi kuKalala, pane zviri kuitika ikoko. Ndakambokwenda makore apfuura, saka ndikudanzwa kudzokai, saka ndine rwendo rwekuenda kupi pamberi apa, ndiri kuti vanhu veVic Falls ndiri kuuya ikoko. Right. Aiwa, hamene kuti ndinoda kutendai nenguva yenyu nezvatataura. I hope mataura zvese zvatingaida kutaura. I'm sure ndichazotanga yatsodzoka ine zvinhu changotanga henyu chazatodzoka masetla zvinhu zvese zvapo, tichimboonawo kuti vanhu muri kubatsira vari kuti kudii, tichizotaurawo navamwe vanhu vamunochibatsira. Pamwe nemabatsiro vanenge vasangana nemamwe matambudziko munongotiudza todzoka toashuta, then mune Zimbabwe yoziva mashandire mamwe amunoita. Aiwa, tiri kutenda DJ Sparks nekuuya kwamaita nekundotaura kwamaita. Mhuri yeZimbabwe ndiriko kuno kushe wekunze. Mavaona pamangowapa nhamba dzenyu? Nhamba dzangu dzekufona i0774 344 188, 0774 344 188 ndio nhamba dzangu dzekufona. Kana paWhatsApp ndidzo dzinenge dziripo paWhatsApp. Musazotsvage vamwe wasiri madzibaba atsa, ndini madzibaba atsa wacho. Saka ndiri kuti mhuri yeZimbabwe huyai, vane wakaremerwa wese huyai musangane ruponeso kuno. Ndinotenda mhuri yeZimbabwe. Aiwa, totenda mhuri yeZimbabwe. Manzwa kutaura kwamadzibaba atsa vachitaura zvinhu zvavanobatsira, zvinhu zvavanokwanisa kubatsira nazvo. Nhamba dzavo namba dzavachingisa pascreen. Ida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuti muchingosapota simuri yaLeti ITV, nekuramba muchingoona mavhidhios atinogadzira. Always remember that fear not, sin not, whether you like it or not. The truth is the truth. Don't forget to follow us on all social media platforms. My social media is DJ Sparks W. The YouTube channel is the same with LHI TV. Thank you.